接断开。From traffic kuside kwaita traffic huko yevana vechikoro konestiro ndakazenge ndakakangana kuti gara zviya zvechikoro zvakavhurwa guys. Apa traffic zvanga yakaita mai mwana unononoka kubasa ndakaziva kuti ndachada kuzvindira kusenseni kone igoza time zvino zvinenge zvakaita traffic guys. Mamukaseiko guys, muri sei saka ndoda kuzama kutiza traffic apa, ndoda kuzama kushandisa imwe way ndinoti ngwana une traffic here ndoda kuzama kuti ndiite unoshandisa imwe way guys. Muri sei guys, ndangoti ndikumhora sei guys, ndichitaura kuti nikukumbira mangwana nanhasi handisi kuzoverenga ma comments guys, as you can see kuti I'm driving, so I'm not just gonna be reading your comments. Ndakangoconnecta ku bluetooth chat. So guys, muri sei guys, nyaya iripo ndeyekudai. So guys, we are going to be having Bolt Cut for life nas guys. You know very well kuti pane zvakaitika, pane murume wacho akaenda ku podcast yevamwe veda, one of my favorite people, Sparks na Zigo. Takaona interview akataura zvakataura a lot of things. Saka isitasingadoziviwo kuti vanhu ava vakatosiyana guys. Ndakatoshamisikawo achitoti my ex my what. I'm like okay, so mukudawo kuti tinyatsonzwisisa because pakangobuda side one kapaya handimona raike side ndo rakangobuda chete achingotaura kuti zvikazodai ndakazodai takaenda kuNigeria ndakapusa ndafa taita zvekushandisa manjuzu taizodini like handiziviwo guys. Kana makanyatsokuona that interview yamakaona yaya kuti murume yaya was he being hatizivi. Let's wait to hear from the wife. So mukadzi abva zadibatawo makusena nhasi akati haiwa interview ndakaiona, there's a lot more zvamusiri kuziya zvisiri kuzikamwa nevanhu. I've been quiet nguva yese ndakanyarara ndichiti tine vana 2 ndibaba vevana, but I was shocked ndichitegwa kunzi kune ndo zvakaitika, kune interview yakaitika bla bla bla. Ndakatoshamisika kuti ko zviri kufamba sei. Ndaenda kunoonawo interview hiya, ndaona interview hiya ndobva ndatofila kuti ndibatawo sisimeli ndikwanise kuvaudza uchi side renyaya, ndobva handiudza nyaya yacho. There's more to the story than zvakataurwa papodcast, pane a lot more. So andiudza hake kundiudza ndatenda zvokutomukata ndikamuti nozvati ndakuda kundigesi ndichinda kubasa. Saka kuti tichateerera yese nyaya yakareba, nyaya yakakurisa, but she has been quiet though. So andisati aziva ndo side rake randiudzawo rapodcast. Akatoti saka ndodawo kuti nditaure vanhu vanzwe because ndatopendwa as if ndini munhu akaipa, inini ndiri one and stuff like that. Tikati no, isi ndosaka tiripo, tinokupa platform tunyatsokuuya unyatsokudurura zvokudurura zviya, chidurura sare uri empty pamoyo apa, ndo basa redu. Handimona plus isu kazhinji kacho towanzozviziva edu kuti handisati ndatora side guys, but towanzozviziva edu kazhinji kacho napanoitika ma breakups guys. Pane masai kazhinji kacho panenge paine mabita, panenge pane one bitter ex. Saka pa who is the bitter ex, so we'll find out. And we'll find out who the bitter ex is according to kuchauya. Saka zvakare chandoda kuti nditaure ndechekuti iwewe Dunamis, isusu hatisi kukurambidza kuti tiuyewo pano papodcast, sorry, podcast ndeyekwana Zigo, kuti uyewo futi pano inside of the story. Bolt Cutter is going to be here as Bolt Cutter. But if you feel, I know kuti you are going to be there in the comment section, and if you feel kuti zvekutaurwa na Bolt Cutter zvisiri izvo ari kunyeka, andika ipapo same time just request aid tokueda, andika who aid you wouya wopinda iwa apa mukadzi wako apa ex wife yako apa mupedzerana. Handitika handichatauri zvimwe asi kune list yandinaro, ndine list randinaro, so randapiwa ndine list rakakura kudai randinaro. Saka tozongoona pasaka comment section zvikuru sei madiaries. Ndikukumbira chinhu one ndaisa post, handitika ndikukumbira kuti panguva dzino idzi please musatuke Bolt Cutter. Ndaisa picture yake, handika ndikataura kuti ari kuuya pana live, and please let's not attack here. Hamuna chamanzwa, let's not mumbomira kuchera zvinhu zvakutora tiwo kazodai mbomira ichida kunzwa nyaya iyi. Handimona
chimbombira kumataka, don't attack her. And don't attack it. Tinotaura kuti we listen, we don't judge. Saka admin ndokumbura kuti mu control the comment section, please. Control comment section, please. Admin control comment section. Ma comments ari kutuka, chau yachituka kana ari pa chau yachituka. Please ingobvisa ma comments iwayo and warn the person, remove the comments, right? Toda kuti munhu auye asina fiye, asingatyi kuti ndinoenda kunotukwa. Animaona because mtanga kumutuka munhu anotya kuti saka ndichanotukwa zvino zvandakutukigwa post chai kokuzotipa live. We don't want that. Toda kuti munhu auye akasununguka, munhu auye ari free, let her come akasununguka auye kutaura nyaya yake. Asakwate kuti ndikutotukwa pakuzotukwa pandinoenda pa live. Andimaona. So kana vanenge vaindigwa nemagetsi, sorry yenyu munozoona chachimunya still chinenge ripo live, munozongona chachimunya maripo vava nemagetsi vachaona, imozoona time kana ngotenga data chaipo, ungotenga data woshandisa data kana iri wifi yamagetsi anenge aenda, foni yako yakachaja inenge yakazara panoti 8 data rako unaro, ubva watanga kudini, ubva watoita bobo. Antimaona. Saka please ende edisika zvakakomera skana zvakatokomera sure. Ini pano pa diary ndoda nhu akachangamu. Guys, I don't have to say word by word. Toda kuti changamu. Smell vakataura iwe changamuka. Handiti. Ichi changamu. Toda nhu akachangamu. Hapana ina guys andi changamu ndinodiwa ina ndisidofo. Saka imwe na muri madofo munenge makatodzana. Changamu inongodiwa. Nokuti memchida kudi atidiwa nanotuka podcast pano. Musatuke podcast. Anotya kuzouya chiti ndatukwa ndonotukwa. Isusu tiri kuda kunzwa side of the story kuti Nigeria kwako vakanoromba kunani. Kuti tinde kunorombawo. Kuti zvinhu zvacho zvanetsa. Totodawo kuromba. Tichida kuziva kuti vakanoromba papi. Vakafamba sei. Andimaona. Tizivewo. Zvino mukatanga nekutuka munhu utorega kuuya kuti ishuwa handichakwazi kuti ndiinde because pane pakachagwa zvinhu zvisiri zvindakatukwa. Atidi izvozvo guys, let's behave. Anditika let's behave, let people come vakasununguka vachinatsotaura zvavanoda vachinyatsokusununguka. Anditika saka ndo zvikuru zvandaya kuzonyatsa kukumbira izvozvo zvokuti guys ngatiregei kumutuka auye asununguke ende iwe dunamis hatisi kukujaja futi. Uya utaure nyaya yako kana uchida kusangana neex wako yako apa uya. I know kuti pane protection order itoripo asi you are free kuti panguva yoyo ye life because there are two sides of the story and kune two sides of the story pan every nyaya inenge iripo. Saka takahwara ko side wo kuside kwa saka machifila kuti chotagwa nemukadzi wako na mai vevana vako varasika hazvisirizvo, then there's no problem. We are free papo kungoti ndiri pano ndini dunamis tafadzwa ndi a day anditika tokuedhawo and then monyatso-kutaurirana tonzwa kuti iwewe uri right here, ndizvo here zvawaitaura, kana kuti wakawedzererawo bhinzi, kana kuti wakada kuzvikliyawo, kana kuti wakanga uchida kuipisawo munhu, kana kuti chii chikuitika, I don't know. Saka 8 nhasi manheru guys dzekuAfrica munge muripo kuno kudzinenge dziri 6 yawa ndinenge ndatosvika kumba because ndopedza na 5 nhasi. Saka ndinenge ndatosvika kumba and then totangira ipapo anditika toenda takadaro anditika guys so nezuro makabehave wena. Yesterday you guys behaved. Mamusingafoni good ndo makateerera ndo zvinoita vana vakanaka. You don't call me message ndakakuresponda emanheru, no one complain, no good. Handimaona ndo zvakanaka izvozvo. Musafone chokasa message yako ndichaipindura kana ndari kumba ndari free. Makagona behave well done guys. Muzviroverere mako kudai anditika nyaya dzakawanda dziriko ndakazviatenda nezuro manheru. I was clearing nyaya dzenyu vamwe ndichitaura nemi manheru iwayo ndichitaura nemanheru iwayo zvinenge zvingori bore anditika so we listen, we don't judge. And we listen, we don't judge, right? Saka chindudzai nyaya guys. Hanzi aiwo magesi akaenda muzoona chachimunya zvi. Akaenda munozoona chachimunya kazvina basa. Unochida kubvunza mubvunzo unongoda kubvunza mubvunzo. Traffic yemakuseni kana vidiwe naimi shuwa chii chakadaro chinenge ngozi. Famba wangu famba tindi. Saka guys ndizvo zvanditika
kana mukaona magetsi aenda aiwa zvinetsi tinongodaro nyaya dzonetsa idzi guys vanhu vanenge vachiti ameno tozongoonawo panguva iyoyo guys you don't know zvangoonawo panguva iyoyo zvakawanda zviri kuitika pasimba apa guys zvakawanda zviri kuitika panyika pedu paground lot is happening pinda right hanzi chimunha chinobhowa unoteerera chimunya wangu unoteerera chimunya dia unoteerera chimunya watomboiwako nyaya so guys uyai musakanga nechiprogram chedu chatoda kuintroduce guys kuti ku2 people kana muri mafriends makaita fallout kana une fallout family uya andika reach out to them isusu reach out to your family isusu kana kuti shamwari yako yoyo reach out kwairi kana makaita fallout pakapera zvisina kunaka shamwari wakapera zvisina kunaka pakaitika zvakaitika unouya wotaura toita reach out isusu reach out neadmin team yangu inoita reach out yanditika then kana muchida kuuya muchiita happy reunion palive moya muitwa happy reunion yenyu palive zvinenge zvakangonaka handiti zvakangonaka chose saka iprogram yatoda kuintroduce iyoyo kana muripo munongouya handitika and then toschedule a time date and then we talk handitika so guys plus musakangano team UK vari kuda kuenda kuZinfest matickets ndinawo eZinfest I'm going to post the link ndichaposta link nhasi time motenga matickets enyu ipapo kana muchitenga matickets use that link yekutenga matickets enyu ekuenda kuZinfest use that link motenga matickets enyu ekuenda kuZinfest handitika right and then UK gala is it dinner gala UK gala something handitika UK social friendship zone gala zitaracho handichasi handika iriko muna June aminoti flyer seri rinongobuda saka team UK yese ndotaira kuti sangane nemasapotera munoita mafunctions epano pajari sekuna South Africa kupi panguva ino ndo mukano kuti imimi muchiita yenyu chisanganewo tikuzivei kuzana kwakanaka guys kwakanaka kuzivana mangwana anoigwa nedambudziko ende timu yako rinenge richitoda kuti tirimire newe but anenge asingakuzivi so kuzivana kwakanaka ngatite kuti tizivane guys ngatite kuti tizivane tosangana ikoko ticket 80 pounds chete kungodiwa 40 pounds deposit then yozobhadhara kuti wakwanisa kuitawo malogistics ekubhadhara mavenue nechi paringodiwa 40 pounds chete so team UK yese we can get in the group ririko mupinda mugroup and then tosangana madotaibe kumboti mumboflexa nenyaya yekungogara uri kubasa ngomukama kuseni uchingodai hauna social life hauna chi saka social life yedu tongoiwana pamasocial media anditimoza saka ipapa pandotaima kuti mumbosangana une vamwe mumboitawo zvekuti musangane nevamwe mufarewo nevamwe anditika please team COS mumbosununguka mumbobuda kana kubuda ushu mumbobudawo moya musanganawo nevamwe zvonakidza modini muenda zve anditika saka you guys matickets anenge aripo anenge achitengeswa 80 pounds 40 pounds yako deposit anditika hanzi nasisi vakuri kuorganize one of the organizers vakauya vakati South Africa we are challenging you vakati South Africa we are challenging you she said that vakadaro South Africa we are challenging you pachenapa saka kuchafiwa guys nemucheno saka UK ameno ndikati SA chaiyo SA yacho ikati challenge accepted aiwa izvi zvinonakidza because masisters zvawari kuita izvi haisi competition haisi masisters zvawari kungodonzana vijana handiti mwana saka takati boshe kuti hanzi where is the link regroup langa una admin ariko ndikati chiko unogona ora tinozoya kana ku WhatsApp ndokupa namba dza admin handitika kana uchitaura namukoma Gordon Mabate kana uchitaura ndizoti admin team yacho irimo here but ninge yatoya kutotravel kuenda mabasa maybe this time
then wozopiwa link unouya wondibata kwa chando chanani guys, chando chapita unouya wondibata and then ndobva ndakuenda over kwavari madmin ayo and then langa tingafara kukuona chaizvo. I'll be so happy langa to see you there. Maghost eku UK uyai sinokudai mozongotudza kana junction yapera kuti ndini ndaivepo ndini ningi antika kusere kweghost kune munhu atine newe sikuti ndiwani tingoda kungofara chete that day chete ngofara newe ngofarawo newe chete tinge tichingoda semumwe wedu pano masapotera munoita mafunctions mamwe ka you deserve kuti mumbofara umakamira pane yenyu you deserve that mona masapotera munoita mamwe mafunctions you need to go out there and refresh anzi chimboita kuno kuzimu mene maadmin kune timu rinoronga maorganizing committee yacho motosisa zvichema ikoko vakurongere kuzimu koko next vanogona kuita kuzimu inogona kutobuda stereki kuzimu because tinavo vanhu vakawanda vari kuzimu ikoko inogona kutobuda. Hi Pamela, how are you? Pamela, we hope to see you idina gala diaries ungoti fe unongoti ofe kongosvika nepo so ungoda kuti atimbokuzivika tichida ngofara newe chete atidi kukuziva futi tichida ngofara newe saka kwangoti fe chete saka guys matickets acho anzi £80 £40 deposit kuti vakwanise kubhadhara venue nekuita mama logistics and then muzopedzisa iri musi wa 20 is it 24 I think 24 June saka ngandisi kuHilton Hotel is it Watford? Watford. Ine kutosati Watford achiri papa nditozivi Watford ndokwa inenge iri koko Watford date 24 June Watford andika as we've made before sure here traffic emakuseni zvokwadika mazino wedu haibo Patience, how are you? You say, Hans, if you know you USA, you go. That time next year, I'm going to USA. Tinde kwa America. Na meet my America and put your function too. Team America kuita ika function tishike. Guys, sakanda kwenda guys. Ndakushika kubasa. Ndakwenda guys. I'll talk to you Maneru pa live ya Bolt Kata. Anjira. Niwe niswara kanaka.